9 minutes to 11 fafaiza ishimwe icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mondera makadiba kufaiza nekutsudzura kuti kama tima na wose nyika ino Zimbabwe takabada chimote paka mapindira papi Chief Seke ndapinda kwa Chief Seke mukoma baby kwa ndapinda kwa Chief Seke kuri kudema kune urume atori ni mukadzi wake ni muri yake ndokubva aita girlfriend ndobva vadanana ndobva vapinda murudo ndokubva vabuda murudo nditeererei vakapinda murudo ndokubuda murudo zvinhu zvinopindwa zvinhu zvinobudwa izvi kana takambotaura nezuro kana zvadarika ngazvidarike bvuma kurambana kana kuramba bvuma nokuti mukaramba pane zvichaitika murume ane muri yake nemukadzi wake ari driver weimwe kombi inosenga pamakoni apa pachitungwiza zvadaro muri yeZimbabwe musikana uyu anogara pamba pasisi vake pari kutovakwa anogara muchikebhini ndokubva aitawo mukuru weconstruction iri kuvaka pamba apa ndofadana namusikana oya apindawo pai murudo akatanga arambana na driver wekombi achibva tanga kudanana nemukuru weconstruction ichokwadi ari kuvaka pamba pasisi ndofapinda murudo apinda murudo kudaro motokari yakava ichibva ipaka apa pa10 kwanotye yake ndiye arimoka ari kunzi ndiwe weka bosho ndiwe weka muchinda kamboyeba kutanga ndobva abaya matai emotokari ndokunopinda mu10 apinda mumba manga mune mukomana nemusikana vari kudanana panguva ino arichazivi zvavanga vari apinda mba imomo ndiyo mbama kumusikana musikana ndokubuda achimhanya kunotsvaga rubatsiro pamba mumba ndokusara muine chii zvikomba pai2 ndokurwisana zvirimo imomo murume musikana achidzoka akadzoka aine mumwe mukomana wanga ainaye achisvika akawanika uyu abuda chikomba abuda apinda imomo ndichitaura namakuru anoti akabva ati ini handichakwanisi kuraramba makomono chirega ndiende kunovata mumotokari kuitira kuti kana kwaedza ndikwanise kufamba but ndoda kuti ndiende kupi ndoda kuenda kuchipatara zvichienderana nekuti ari kunzwa kuti maroverwo aangaita akuvara zvakaita sei so akada kurevhesa motokari ndobvanzwa mota ikagara pasi yaponjeswa mota achibva ati iye saka rega ndiite sei ndirare munomo musikana achibva apa blanketi chi mukomana wake kuti arare pai motokari abvarara mangwana kusaini nezuro musikana ruti chirega ndinoona mumwe wangu kuti akaita sei anoti asatosvika ipapo ari kuna tora kavhurwa akutodaisiwa ari kuona munhu akatodonhera pasi akatofa nyaya chivasumudza isewo mapurisa muchinda atonze akatotora motokari yake kwanoitora ndokutonodira fuel ndokutonopaka akutorodha ari pakulodha vanhu vakazwa kuti iwe une munhu wakarova iwe munhu aita sei afa ndobvatiza ndobvaenda kumwe kuna sisi wake kwaendoboma mapurisa chinosvika ipapo mapurisa vane zvavanga vainazvo mapurisa ekudema mukoma KB hanonoke izvi ndizvo andinoziva izvo akangodzi pakati hanonoke kana ofisa chaji wacheka mukadzika ari kaula kuti yoenda ikoko mune zita rawo ere ofisa ni chajo padema ndichakupa mukoma KB tidaro vanhu vanobata basa nemazvo vanhu vanoita basa rawo zvakanaka vanofana kupiwa sando dzavo aiwa sando vanofana kupiwa vanonzi maishane wako ipapo mukoma KB nguva iyoyo vachibva vasvika mukomana achibva chamba jurawo vanoti iwo havana kuzokwanisa kuita zvavanoita kuti nzvimbo ino vakaita sei vakawanda vanogona kuzokuwadza vamwe vanhu vari pai vari munzvimbo mukomana achibvatiza so ndichiconfirma right now ndikunzwa kuti mukomana asadaita sei asati abatwa tisingazivi kana abatwa asi tapedzisa chaita sei asati abatwa handiyei kunotsvaga mukomana asangana nerufu kuti ndowekopi sisi havamuzive kwavari kusangana pai murudanho rukuvaka kava ndokuzotariswa muchinda uyu mumotokari make ndokuonekwa mune bepa ririmo ndokuonekwa mune nhamba dzichibva dzafonerwa nhamba ndedzekuchikoro nhamba dzekuchikoro vakusenga nhamba dzamai vevana nhamba dzamai vana dzichifonewa nhamba asi kudavirwa dzikazodavirwawo nevamwe anoti muningi vakarutishidza kuti no ndizvozvo ndibaba vevana but naamai vevana ava kwamafona kunoku nhamba idzi ndedzekuchikoro
ndofunga murume kunyangwa akasiyana nemukadzi but kuchikoro aredza kuti aita sei aibhadha nhamba dzekuchikoro ndozowanikwa mubhuku naamai vevana vakaita sei vakasiyana amene kumwe kwaari kugarawo nemukadzi wake umwe wainaye saka ndofunga mapurisa kuti atsvakurudze kuzi vazoona kuti murume uyu angawana sei hama dzake ya zvakaoma. Baba Isabel, makataura nyaya iyi kuti kana zvinhu zvapera bvumai kurambwa. But dambudziko riri kuitika pavarume nderekuti vari kuti ivo kana vadanana nevanhukadzi vane zvavaita vari kuinvesta. Saka kana vainvesta vari kuti hazvifani kungopera but kazhinji kacho ndo vanenge vachishungurudza vakadzi vachizviti ndinoita sepauri kusvika munhu kana achinge amanikidzika anozoti regai ndisiye paanoda kusiya kuchimenzi iko zvino zvidambudziko randikuona ndiri kuti varume vari kuita sekunonzi ivo ndo vanofanira kunge vari ivo chete kuvanhukadzi vachivashungurudza vakashungurudzwa ivo havadi vakashungurudzwa ivo voshandisa simba. Baba Isabel, tiri pabasa pano, ndiri pabasa. Tinogona kukanganisa kuti basa rinogona kupera. Handitika? Ichokwadi. Ndinosimuka ndoenda kune vanofanirwa kundimirira kana kundibatsira kuti National FM indipo muhoro wangu. Ichokwadi. Handiti? Kana uchidanana nemunhu kana uchifunga kuti wakainvesta hapana here kwaunofanira kuenda uchinotaura kuti inini ndakainvesta pamunhu uyu ndoda kuti andipewo zvinhu zvangu. Kuriko kumakebe ndosaka nyika ine mitemosi variko vanoita zvinhu izvozvo but vanozoda kutonga vegazve vanozoda kutonga vega uyezve rimwe shoko randoda kuisa rinozokonzeresa ndiri kukumbira ndiri kuisa chichemo ichi kunyika yeZimbabwe kuvanhukadzi pari zvinozvo. Varume vari kukanganisa vari kudzinyirira vanhukadzi asi shoko randaa kutumira kuvanhukadzi iri nderekuti ndiri mumwe murume ari kuzoona zviri kuitika. Vanhukadzi musaite rumwe rudo muri mune rumwe rudo. 1 2 onai kuti mapedzerana newamambenge muri murudo here kuti muzotanga rumwe rudo. Yes. Mukatanga zvimwe musati mapedza zvinokonzeresa. Nemiwo varume vacho mukaona mukadzi atanga rumwe rudo iye ari mune mumwe munorume wauro siyana nazvo kani. Zvinokukonzeresa. Tomboti right now murume uyu auraya vanhu but atisa but mararamira kuti ndeupi upenyu hwari kuita. Hapana. Chero dzinyirika kuti kocho akutomhanya kutotiza chero bete chero akutotiza nokuti pane zvapaari wagona chii pakurarama. Pamutumbi wawanikwa weuyo aidanana nemusikana mushure mekunge arambana nadriver wekombi pane here zvinoratidza kuti munhu uyu akarohwa. Pane kuratidza kuti munhu akaita sei zvinoratidza kuti munhu akarohwa ende pane zvimwe zvisanzwisiki zvokuti izvo kuti akarohwa akadhonzwa kubva kumbairi uzosiwo mota kana kuti ipapo bhozi pane kumwe kunoratidza sekunonzi anenge masimba ekudhonzwa futi ari mumotokari. Kuratidza kuti kana ari mumotokari akadhonzwa sei saka kuti hapana kunzwisika but chihombe chiripo Zimbabwe nechekuti murume uyu akafa nematambudziko. Regai pari zvino tipinde muchitoro tinzwe mashoko kubva kuDMR Earth Moving. Baba Isabel, tichidzoka pane message iri kubva kuna Towers iri kuti konyaya yemurume uya wekutora shamwari yake achienda naye kumusha iye aimboveka murume wemukadzi wake hamuna kuzoitaura wani. Tinotsonzura tiriko ka. DMR